ZANU-PF is now divided into two distinct factions, with one pushing for the 82-year-old ruler to hang on the power, while another one wants Vice President Constantino Chiwenga to succeed him. Kana mchinge matondiona ndatoya kudai so inanda mangwana and anditeerere zvimwe zvinenge zvichitaurwa saka nochiziva kuti kudedzera kuti pasi neZANU-PF tiri kungotaura vari kumboti pasi neZANU-PF for now. Tanga nekulike this video right now kutira kuti ZANU-PF echeboykane izvo zvandoda kuti ndimboonesana nemika zvekudivhaidhana izvi zvaitika zvanditi pane hondo iri kuitika panapa yanetsa inini ndati ndimbonyatsoiadresa mwana wavagezana chimama zviri kutatswana zvisingati and a lot of people are saying kule ndiori kuita kuti vanhu vazotatswana kusvika pa inanda zvandomboita these people vanongosendawo mavhigiriki avo mafiles avo maaudios anything chavari kusenda vanosenda kunhamba dzeCullion TV zvobva zvangoprocesswa mustudio zvobudiswa nawakomana indian story ipo ndotozongonzwa kunzi kune zvasara zvichiitika handi munongoziva zvinenge zvichingoita like what you guys have been doing munenge muchisendawo maaudios enyu muchingoita yamuri kuita inde ndatozosvika pakuzonzwa kuti aizvi ko vanhu vari kunetsana chii chiri kunyatsoitika ndakasangana nethis mwana wageza zvaanga achitaura inzwani Cullion chandiroda kuti nditaurire vana vemuZimbabwe vese ndechekuti Chimama ndiye akaenda kunosungisa vanhu kuhekwa kwemaWhatsApp groups ese ndiChimama. Wazvinzwa? Chimama ndiye akataura achiti vanhu havafanirwe kuti vapinde mumastreets kana vageza musina kundiudza kuti muchandipei. Chimama. Saka unoona munhu achiteera Chimama anenge achida kuteera chi? Ada kunodhizwa mari yaari kupiwa nevanhu vaakabatsira pakuti vanhu vasapinde mumastreets. Zvinoreve chizvozvo irolo ipi yaari kuplaya iye Chimama yeye? Ndiani waari kutaura kuti zvinhu zvenyu hazvibudirire sei ari kukrasa struggle iri kurwirwa nevanhu vachiitira kuti Zimbabwe isunungurwe iye obva auya achisco crash ada kuti vanhu vanomuteera vaende naye kupi? Chimama wacho haasi kutombozviteerera futi ari kutotaurawo zvimwe inzwai futi. SemaZimbabweans, we deserve to know we are the majority stakeholders. We need to support the Geza revolution knowing fully well kuti ndiani uri kuzotungamirira. Zvino vakativanzira ke isi takanzwa kuti vari kushanda naKasukuere. Vakazvitaura pafirst statement yavo kuti toda kuti vana Kasukuere vadzoke. So takatarisa nyaya idzodzidzi pari kupisa hama dzadiwa handisi kuda kutombokunyeberai ende pari kutatsurwa zvisingatomboiti da kukunzwisai hondo iyi mozondudzo imimi ndimi majaji bozi ndandidi kutanga ndoda kuzoti wazofevhera nhingi wazodidi but tiri ipapo tingagara tangozivisana kuti battle over Mnangagwa succession plays out in South Africa. Chakatochaya futi kune nemwe iri kuitika aichatonzwa Mnangagwa ngaende Mnangagwa dai kana kuti mazanu ma stupid you know all those songs zvichatanga kutoimbwa futi ipapapa because musi 18 vanhu vari kuenda kuembassy iri kuPretoria kunoratidzira but for now andakuya kupanapo kuti ndinyanya kutaura nyaya dzese because a lot is happening in our country. Garai makalike mavideos angu panapa so that tinozongoita tinozongokuonesai dzese nyaya dzinenge dzichiitika. For now timbonyatsokuonesana nyaya yaChimama nemwana wageza iyi kana muchinge manyatsoinzwa toti panapa imimi ndime majaji mukapedza kuteerera uyu materera uyu. So let me start with this one. Ndo maissues ande ndichitaura aya ningi Cullion madzimai ari kutambudzwa pasi pano veduwe kurarama kwacho people handiziti vanhu vanoita sevachapenga vachifamba. People are struggling, vari kuzama kuti vaite zvekurarama but makatel mapurisa vati vamakatel vana Don Cullion chaivo matsotsi hakuchina munhu unocontrola what happens to women. Women are not protected vedwe. Just listen to this maZimbabweans. Chivai manzwa zvakuchitaurwa nemwana wageza zvacho mobva madzongondudzo zvamuri kufunga in the comment section kuti muri kuti kudi nekunetsana kuri kuitika apapa. Nyaya iyi makaitarisa ichapera sei because yatopindurwa nevakuru vakawanda vakutotanga kutaura nezvayo. So inzwai zvakuchitaurwa panapa nemwana wageza wacho. Unoona izvozvi manje tinofanirwa kunge taane rimwe level handitika asi tiri kuramba tichitenderera panzvimbo 1 handiti iyi haisi nyaya yekunyengererana kana kuti kuita sei asi haisi nyaya yekutukana at the same time inyaya yekuudzana handitika nekuonesana handiti
ini ndiri kungodzoka chete ndichiti pane zvese zviri kutaurwa izvi from the beginning chimama iwo wakanga uchizviramba handitika. Saka takuda kunzwa direction yauinayo iwewe, nekuti iwewe hauye pane vanhu vari kufamba jeni yavo vachikuudza kuti tiri kuenda kwakati ndo destination yedu, iwe wobva wavataurira kuti aiwa muri kuenda you are in a wrong direction yekuenda kwamuruda kuenda, handiti wobva waregedza kuvaudza iwewe vanhu vacho kuti direction yacho ndeipi, because iwewe the fact that direction ine vanhu iri wrong, handitika, it simply means that iwewe ndiwo uri kutoziva direction yacho to the destination, handiti uri kupaona. Saka why uri kungoramba uchingotenderera panapa iwewe uchingoti kona iyoyo haisiriyo, ipapa hapamirwe, handiti vanhu vari mudirection yavo yavanenge vachifamba, usingaudze vanhu pavari kuenda, handiti usingaudze vanhu kune destination yavo, direction yekune destination yavo hauvaudzi, iwo chakwewo uri kungoramba uchiti hakusiriko hakusiriko, handiti uri kupaona. Otherwise ndo pane kusanzwisisana kwangu newe iwewe, handisi kuda kana kuti timbonetsana, asi kana uchida uya hako uchipopota, handiti, but inini handichada zvekutaura zvekuti nditukane nemunhu kana kuti handichaise mazwi ekutukana newe iwewe kana ndichitaura, handiti, nekuti ndikuona kuti uri kuramba uchingoenderera kumberi neagenda yako yekurambidza vanhu kutevera vageza, uri kuramba uchiwedzera. Okay, chiuya upresente leader wako iwewe waunoziva, kana urida kuti Chamisa uya unyatsotaura zita raChamisa iwewe, nekuti vamwe vavo ndeve ZANU-PF, regedza ndibvise veZANU-PF vacho vese, ana Kasukuwere vacho vese tavabvisa, chitiudza kuti uda kuti titere Chamisa here iwewe chimama, chitiudza, handiti chitiudza iwe kuti uda kutera Chamisa here, wobva watiudza manje kuti uchatilidha sei kuti tigone kurwira Chamisa wacho iyeye, pane kuti tirambe tichitarisa nyika yedu ichingotorwa ichienda tichitambudzika isusu tichifa nenzara, handiti, nekuti chatiri kuda action, handiti, vageza vakauya neaction, isusu tisu tega tisiri kuteedzera zvekudiwa navageza, handitika, nekuti imi mana chimama imimi muri kuuya muchiramba zvese zviri kutaurwa navageza muchivatuka, muri kutuka maleaders ese hamwe, hapana wamusiri kutuka, hapana munhu ari correct kwauri iwewe, vanhu vese vari wrong, handiti, especially vanhu veZANU-PF vacho uri kubva waita vanhu vari wrong vese vari wrong, handiti, unless hako kana uchida kuti tisiye regime iripo ichitonga, izvozvo manje ndo zvitinozoita kuti tizotadza kuzowirirana newe izvozvo manje, nekuti kuti vageza vatange kuita zvavari kuita izvi zvese izvi kaizvi zvakakonzerwa neregime iripo iri kutonga, handitika, izvozvo ndo zvausingagone kuya panapa uchitiudza kuti tisiye regime yava Mnangagwa ichitonga, izvozvo relax. Asi kana uine zvimwe zvauda kuti utiudze kuti tiite iwewe, uya nazvo paground, nekuti vanhu havasi kurwira vageza, havasi kurwira zita remunhu, uri kupanzwa chimama, vanhu kutaura chokwadi vari kurwira action, handiti, yakataurwa navageza kuti vagone kuzoiita, but vanhu they are failing just because kune vanhu vakawanda vakauya panapa, newe including you makauya pano muchitaura kuti izvi zvamuri kutaurirwa navageza hazvina kwazvinoenda, and pese panotaura vageza vachitaura kuti ndoda kuti muite so, iwe unouya uchitaura kuti hazvina kana basa izvozvo, ndosaka ndichitaura kuti uri kutirambidza patiri kunzikonera uko, wobva wataura kuti haisiriyo direction, tikanzikonai apa wobva wati haisiriyo direction, saka chitiudza direction yacho iwewe, handitika, kana paine munhu ari kukuudza kuti zviri kuitwa navageza izvi hazvisirizvo, Zimbabwe inotorwa nenzira dzakadai nekudai nekudai, uya nadzo udzitaura apa, why zvichiramba kwauri iwewe,
kuti utaure zvauri kuziva iwo ndonoda kuiga information yako, but unoda kufosa Vageza kuti vakuudze kuti izvo vari kuzviitirei, uyu vari kumutaurirei zita rake chichi wati. Unoda kuti vakuudze madetails uchiti details matters to you. Anditika, it's not a problem, that's fine. But inini ndiri kutaura kuti ko iwewe alright, kana Vageza vakufeila iwewe, he is failing you. Ko iwewe chitiudza manje iwewe, nekuti haugoni kuuya uchitaura zvese zvauri kutaura apa iwewe usina chekutaura. Handiti uri kupaona? Ndozviya zvinozoita kuti vanhu vazongoya vachitaura chiti no, she is creating drama out of something, chinhu chatitori serious nacho, ari kuya kusotitira drama panapa. Ndozviri kutaurwa nevanotiteera isusu vatiri kufamba nawo. Handitika, nekuti tiri kutsvaka nyaya yako iwewe, tiri kuishaya. Wapaona? Tiri kutsvaka nyaya yako, tiri kuishaya. Chimbotipurezenterawo leader wako iwewe, utitaure nemaviews enyu amuinawo nezvese zvamuri kutaura. Kana uri wewe leader wacho, chiuya present yourself pano pasocial media pacho patiri kusangana. Hati ndo pauri kuda pacho tinyatsonzwisisa iwewe kuti alright, iwewe direction yako ndeiyi. Handitika, kana zvichikodzera kuti tikuteere, kana uchinge wabhita Vageza naivo vachakuteerawo. Handiti vanokuteera Vageza, nekuti Vageza vari kuti isusu tiri kuda zvinhu zvinosunungura Zimbabwe. Havana basa nekuti zvichagonekwa nemwana mudiki here, kana kuti nemwana mucheche, kana nechirema, kana kuti nebofu. Handitika, saka iwewe kana uine plan, kana kuti uina leader unoona anenge ane direction, ko wai usiri kutaura nesu nguva yese iyi uchingokonzeresa drama panapa pasocial media panapa? Handiti, saka isusu hatisi kuda zvekuti tiite basa rekuswera tichiita competition yemashoko panapa panewe. Aiwa, zvese zvatiri kuita izvi tiri kutiraya kuda kutsvaka kuti tikusvitse pastage yekuti iwe utiudze upresente leader wako iwewe ari clean, nekuti vamwe vese avakawa vese avakawa daukudza chokwadi. Handidi kutombokunyepera, unotozokonzeresa imwe nyaya. Handiti, kana direction isusu yatiri kufamba isusu isiriyo, handitika, good, iwewe chiuya utiudze iwewe, nekuti wati haisiriyo, kuti aiwa direction yenyu ndeiyi. Handiti, kana ivo Vageza wacho vachakunzwa futi, taura kwaruda kuti vanhu vaende kwacho, nekuti ivo hauye kuzorambidza vanhu zvinhu zvavari kuita. Kuti vanhu vari kuti mvura yakunaya taakurima, iwo obva vataura kuti chikafu chenyu mimi hachibve. Ivo vanhu vachiziva kuti mwedzi wavari kuda kurima nemvura yava kunaya zvinoenderana, ndo mwedzi wavanoziva, wavanotanga kuisa gejo pasi kuti varime. Handitika, iwo obva vavataurira kuti no, it's too early, makurumidza. Unofanirwa kuti uzotaura kuti no, inini ndiri kuziva, nekuti forecast inini yakanditaura kuti mvura ichatanga kunaya muna January kana kuti muna February. Then vanhu vanogona kuzomira, nekuti vanenge vakuziva kuti no, pane mumwe munhu ane ruzivo ari pamberi pedu. Saka iwewe kana usingauye panapa kuzoadresa ruzivo rwako iwewe, handitika, pamusoro pekusunungurwa kwevana veZimbabwe, wouya uchituka uchipopota vari kutaura ruzivo rwavo. Handiti, ndozve zvaunozonzwa vanhu vachiti uri kubvongodza muto kusewa kwevakaguta, zvichireva kuti iwewe maybe hausi kutomboona hako nhamo kana kutambudzika kuri kutoita vanhu. Nguva yauri kutokonzesa drama yese ikai, pamwe otherwise vanhu vangadai vakure vari kutotambudzika zvavo.